mwana uyu vaivatiswa pazhe achinzi iGora uye uyu akatovatiswa nani nomurume wamai vacho uyu mwana uyu alright muri kuti uyu kwakazondowanikwa kwepiri ndobva aenda nechimwana ichi asi waenda agara ako pasi zvakanaka wanyimwa sadza uchitaura ndobva wadii wakatogwa rini sawaibata nezhara koizvozvi mai varipi vari pamurume iyeye unorogwa nemurume wacho zvisingaiti murume wacho unonzi wokuda hadzina kukwana ende unonzi unogara unodonha tinogona vatuta vachauya pano vakatogara pana ndoitaita vakatooma panhu pacho zvenyu mukangoenda komunondoti mbuya torai muzukuru iyeni pano munganditi torai vauye futi pano kutoti ndigare navo vana ivavo kuzvouyewo kwatobheza nonzi tinoina panhamudzi mwana wakatofa waiti akaenda titsu vana mugwegwe madzikoma ake ndakataura navo ndikati vana mugwegwe itai muchiona vanhu murume uyu ndiwo atikatotaura akati vanhu ndevenyavo mwana uye wake kwamugwegwe uya unogona chikoro zvisingaiti nhumbi dzinobva pano kwamabva kwatomukomana murifu unogona chikoro asi maticha vakakondikana kuti vabvise dhora rokuti kwanzi anyore here kunyora uko kwamai waenda kuchikoro here shamwari wainza windi ukanzi fudza mombe waidii waingosa wakagara pamba waenda kumunda iwe waitei kumunda iwe nani vari vaviri right ndivanonzi vanorohwa mai unonzi unorohwa zingaiti ndiwo wakazosvitsa shoko kuti mai anorohwa asi vachirohwawo shuwa zero vanhu vagere asi iyo meseji yekuti uyu wari kumbunyikidzwa achiitwa zvezvozvo yakabva nani kumurunguziva takatohwa kuna vana vebaba munini vedu variko ndo vakazototaura kuti saru mararamiro ake anobhadza wakabva kuno ari fiti iye zvinongofamba chingotitemera kudai sezvinoitawo kwatobhiyasa uri kumurunguzivako saka ndopa vakachizoenda murume uyu akachizonotora mwana uyu manje navatete achitongohwa mbiri yokuti mwana unonzi unovatiswa pazhe mwana unonzi zvisadza zviya zvinenge zvichidya vana vake vakabereka iye ndozvanonzi unongera nomurume wacho vari vamwe anga asingamufariri kuti agarepo mwana kwete kutomboti asingamufariri wanzi wanga asingatomudi unoti mai vacho vari kurohwa very easy. Say guys, I think now tapa mshauri wekupedzisira macases anga ari kuno kuta chokwadi akawandisa atanga tinawo takapiwa kubva last year kusvika zuva ranhasi saka isusu tangopika tikawanza futi vanhu kuta chokwadi ndopepe panozoti mwana atanga kufamba mharani achiti vanhu vakatora zvinhu zvangu kana kuti kune zvinhu zvokutora zvandaitofana kupuwa asana kupuwa saka tikadocumenta gongo vamwe mai Tobias na Tobias mwana wavo alright ukoma Tobias nemudzimai wavo vanorama neurema vaye tobai vane dzimba dzakadonha mwana wavo bva ashayikawo zvakare then namwe gogo anogara vari 1 handitika nemuzukuru wavo anovacherera mvura ane 7 years mwana wakangosiyiwa mai ndokutisa nhasi makusenyi ndobva taenda kuna mwe gogo vanogara vari voga asi hama dzipo but ivo vakasiswa pasenda kuti anenge afunga kuvabasira nechikafu anovapa uno mushando wekupedzisira kureva kuti tadocumenta 4 mafamilies I think zvakwana for the meantime so that azotiite overwhelm as well saka pana apa pamusha pativi ndopamba pamai vaTobias watakati uko zuro wedzimba dzekudonha tochida kuzonzwa mukazi alright mai mukazi waTobias ndovanava nekuti uko iye Tobias nemudzimai vakagara uko ava ndo mai vake vachazoonawo kunoko tichionesana kuti poitwa sei chiuya
iwo mati wanga kuyekera chindo chigara pa nyara mwana wavo mukana uri kumurunguziva une dambudziko kwatibhedhera makadini taurisai gogo kuri sei kuri nani hari sei vana kweori sei unonzani solo right hoya apa pane vava ava ndo vatete avashandazwa ndiani then ava ndo sabhuku handiti sabhuku makadini tofara makadini ava ndo maiguru wavo ini ndiri mukadzi yazvandazi yamaisenza ini ndiri muroora wagogo ngatitange step by step mai ava vane hashanzi yavo hashanzi yavo ndobva yaroora imi ndo musha wenyu uno kureva kuti musha wana baba wemurume wenyu nekwakazvarwa ava ndopano right tinoda kuita step by step tobva ipapo uyu bva mati muroora wani wangu ini wagogwa mwana wenyu wamakazvara ndi akaroora mudzimai uyu right zvavakiri toenda pana baba ava vane vana vangani mune vana vangani gogo mune vana vangani vese varipi kusenzeni wakasungirwe utori mujeri wakaparawo dzake dzekubunikidza asi wakatobatwa ngereshuwa nyaya chati woita wepiri wekutanga ari kuberengwa ane urema saini wechipiri ane urema ndini mwana wavo yekutanga vane urema wavafambi atingoti tioni vachifamba amukutaura kuti vanhu vangoda kuti muri vanema right mwana wavo ari kuberengwa ndowekutanga wechipiri kumberengwa ari kuita iko izvozvo ndokwakatama kuchibva vana kogwa soka uyu mwana wavo aizoita kuberengwa ndokune rudzi gose saka akasara neimwanzvadzi yavo futi achichengetiwa hanzvanzi yacho yakatofa right pane pamwe kundivhiringa imamboti panapa ndo pane vabereki vavo zvoreva kuti imimi vabereki vemurume wenyu havasi originally from gokwe ndevekumberengwa asi takatotransferya makatama tikauya muno tatoona nemhuri dzose zvoreva kuti uyu mwana wavo akasara ikoko nani wakasara neimwe hazvanzi vatete ava vakasarako isu tichitama tichiyakuno vavakawanikwa ikoko ava vatete ava ndizvo asi vakatama namai vavo mai vouya pano kuti vazochengetiwa nemurume wangu vachiuya kumwana wavo mukomana mukuru mwana wavo uyu ndokuchidini avakava vachizobata mako ineffect vakava vachizobata maoko saka vaya kuzobata maoko vatete ava ndokuchiuya manje mai vavo ndokuchizofavo futi murume wanga ndiye wakatanga kufa saka mumwe mwana wavo mukomana akati mai hamuchagoni kuti mudzokere kumberengwa hakuchina vanhu vamunini bambasi vomiri hatichigarai tose pano musha wavo uri papapo asi pakatotsakanika vakatoenda kugubo izvozvo vanochengetawana vana vavo saka baba munini pakuzoinda kuvana vavo manje vakati ina hina kwaningaenda navo kuti vana vangu vadukowo kuti vandochengetani vatete ava imi maiguru chisarai nei navatete right ndasara navatete vaya murume vomangu wafa ini ndakuchisara navatete vaya nei vamune vanga vakavakira uko handiti ndizvo kwakwasabhuku mabhechu saka baba munini voenda kuvana vavo ndokuchisiya vatete vaya ava maisenzeri padongo tikati no vatete vangagari vari vendekereti bheta tivatore vauye pano kuti tigare navo ndokuzoya kwavakaita pano paitogara mwana wangu uri kuganyi wakatotama unova ndio nedzimba dzinedzi idzi ndedze mwana wenyu ndedze mwana wangu asi ndomani ndakachiti vatete chigarai henyu umu sezvo mune mhuri vana vavo vamwe iva vatinoreva vakazongobvaona vanhu vaigara imbo pano vari vose asi kuti ikutowaiko zvino yanga iri imba yakanaka apa
Wanga ndio mamwe mavaigara nevanhu. Yanga iri imba yakakura ichi chiri chokubikira. Saka uyu utoti wari kumberengwa umwe wacho ni wepi uripi? Ndiye mai vechimwana ichi. Vachimwana uripi? Ndoko akangowanikwa wakangoita usavati asina yakangowanikwa. Usina nechaanacho kana kuda nedzigwa vatitaona kana chavakadza vapa vana vavo vose vanhu vanongovatora kungovaita kuti munhu usingaremedzeki saka vongotora vana vavo saka iadhavadzi kuti vanotasikwa pasi zvakanyanyisa. Iyeyu mwana uyu waivatisiwa pazhe achinzi iGora. Uyu akatavatiwa nani nomurume wavo wamai vacho. Uyu mwana uyu alright muri kuti uyu kwakazondowanikwa kwepiri ndobva aenda nechimwana ichi asi waenda mukomana uyu kumusha ikoko kumurunguziva kwacho ikoko murume aidzinga mwana uyu achiti mwana weIGora vatapazhe kusvikira murume uyu mwana wangu andomutora vanzwa nyaya dziri kuitika nokuti mwana wangu uyu ndiye unotova mukuru. Mweni wangu unotogara njeno uripo pamagirosa zvazvo zvangodhanganika kwakawanda. Saka murume uyu ndiye akachizodini, ndiye akachizondotora akati no bheta titore mwana uyu ungafa uyu tigare hedu naye pano achigara navatete apote vachidini achicherera mbuya vake mvura. Ndogara kwaakaita ndokuenda kuchikoro kuya uku ndokundosvika vonondedzera nyaya yavakaita kugara nomwana uyu. Maticha vakahwisisa vakati atinongogamuchira mwana ngagere iye zvinondova mugrade 2 anomakore mangano ane makore 12 tototi 11 12 asati akwana 12 ndo azoshandisa gurini asi uri mugrade 2 uri sure chaizvo mararamiro anga asina kundotogwana muna anonzani paSolomon Sololilo Solomon tiri parumuromo ndende uri saka unodzidza kupi kwachire wakaita nambani andi vamwe wavhara nhasi waenda kuzvikoro here waregirei wachi washara unotaura solo haikona kunyarara haikona chiuya ugare apa timbohwa nyaya yako timangopozera ipapo kuti wakadhokwa gara apa chii chakaitika pawakaenda kwakawanikwa chii waitwa sei agara hako pasi zvakanaka wanyimwa sadza uchitaura ndobva wadii wakatogwa rini sa waivata nezhara koizvozvi mai varipisa kezvozvi vari pamurume iyeye ivo pamurume pari futi unozvimabviswa zvisingaiti unozvinorohwa unorohwa nemurume wacho zvisingaiti murume wacho unonzi vokuda hadzina kukwana ende unonzi unogara unodonha tinogona vatuta vachauya pano vakatogara vanazvaita vakatooma panhu pacho zvenyu mukangoenda kumunondoti mbuya torai muzukuru iyeni pano munganditi torai vauye futi pano kutoti ndigare navo vana ivavo kuzvouyo kwatobveya zvinohwisa panamudzi mwana wakatofa takaenda titu vana mugwegwe madzikoma ake ndakataura navo ndikati vana mugwegwe itai muchiona vanhu murume uyu ndiwo atikatotaura kati vanhu ndevenyavo mwana uye wake ukwamugwegwe uya unogona chikoro zvisingaiti nhumbiti dzinobva pano kwamabva kwatomukomana murifu unogona chikoro asi maticha vakakondikana kuti vabvise dhora rokuti kwanzi anyore here kunyora testi haisi grade 7 uri hasi mugrade 5 here igrade 5 grade 5 asi kwanzi pakashayikwa dhora saka wandiva kuti izvoni vari grade 5 6 7 pakubhadhara examination fee $5 wozobhadhara futi 5 wa grade 6 wa grade 7 wabhadhara $15
Saka ini pandaenda kunhamu kwacho mwana afa ndakataura nana Tobias ndikati imi vanhingikiri vangwegwe imwe muri munhu unohwisisa ende muri munhu futi muri mukati mehurumende munoziva mutemo makashaya dhora rokuti mwana we anyore here asi chomoita ndichokuti kana mukaona kuti imwe hamuna mari uyai kuno kwetiri ini navana vanga hatingashayi dhora rokuti mwana aramba achidini achidzidza vamugwegwe nditicha nditi aiba murume mukwasha wavatete apa vamugwegwe vaya mukoma wa takavaona nemamugwegwe semboni ondisa ndikukonfuswa alright saka imi muri kuti vana vaTobias mukomana uya ndo school fees yaitaugwa zuro mari ari mubhimu asi kune mari anofana kubvisa alright saka anofana kubviswa $10 agrade 5 $10 agrade 6 5 grade 5 5 grade 6 5 grade 7 divided 15 saka adiwa total ya $15 zvinofanirwa ini hatizivi zvekugadzira vanhu zvino manje iko zvino chikoro chavhugwa taigona kukubvunzira izvi zvangu taigona kuenda navava tonatsa kuwisa kuti mari iri kutagwa yemwana uyu ndeyei ida kubhadharwa bhozi inogona kungotiona munhu anoibhadhara kana ari $15 naime ukona kuenda kuchikoro kuda $15 wakatokona kunyora ende unogona zvisingati mwana yeti vacho hanzi vanogara padhuze hati mari todzokera kufainawo manirama tinosvika tobvunza kuti master wacho aingariko ngavauye tinzwise bhozi nyaya yeschool fees iyoyoka yakanetsa kubva suro saka imi makutoitaura ndakuti handichiihwisisa nokuti ini kana munhu ari mubhimonzi waunyori wakakona kutonyora mwana wake kudai koiwe manje uniform unotengegwa nani kounotengwa nani uniform ana anomutengera asi kuti makungotiwo munyika vanhu vakangoona kuti vanoda kuti vamubetsere ari pamwe mari paserapo vakaparadza vakatombomutengera uniform vakamupa amwe medhe mushumba ari kuchikoro vakatombomupawo kuti mauniform asaro hawo asaka vana vavo vakamupa ndozvokoti agone kuenda chikoro mabhuku hato mabhundo asina afanirike zvino uko kwamai waenda kuchikoro here weshamwana wainza windi kwanzi fudza mombe waidi wangoso wakagara pamba waenda kumunda iwe waitei kumunda iwe nani vari vaviri alright ndivanonzi vanorova mai unonzi unorova singaiti ndiwakazosvitsa shoko kuti mai anorovwa asi vachirovwawo shuwa zero vanhu vagere asi iyo meseji yekuti uyu wari kumbunyikidzwa achiitwa zvezvozvo yakabva nani uku kumurunguziva takatohwa kuna vana vebaba munini vedu variko ndo vakazototaura kuti saru mararamiro ake anobhadza wakabva kuno ari fiti iye zvinongofamba chingotetemera kudai sezvinoitawo kwaTobias uri kumurunguzivako saka ndo pavakachizoenda murume uyu akachizonotora mwana uyu manje navatete achitongohwa mbiri yokuti mwana unonzi unovatiswa pazhe mwana unonzi zvisadza zviya zvinenge zvichirya vana vake vakabereka iye ndozvanonzi unongera nomurume wachiudla vari vamwe anga asingamufariri kuti agarepo mwana kwete kutomboti asingamufariri wanzi wanga asingatomudi unoti mai vacho vari kurohwa very heavy zvokwadi saru mai vechimwenachi kana mutemo uchitendera notokumbirisa zvingaiti kuti ngauye agare pano asizve iye pamwe angada murume wake hamugoni kumubvisa zverume kwavo vanongonongwana vanhu vamapenzi vasingahwisisimugwegweunanokuti unogwara hazi mwana wake uye mwana wake kutanga sevanhu vanorama neurema vanongobatwa chinhu avararami asi vanhu vakaremara vanoabhuswa nguva dzose handiti vakaabhuswa pekutanga pamhira apa akapona mwana wake aripo atoti yapo izvezvo aripo hana muchengeta akaanzi kuti teratera andotogara wekoko ndopana baba vake akambunyikidzwa futi kepiri atowaniswa mudhara akarochembera chaichai ndobva angoenda akanozvara futi umwe munhu wetatu akangozvarawo zvisingazikamuti wakamira akadii ndokubva atozoenda iko ko uku kwekutanga kwaakaekera akaita zvekubviswa ipapo here kana twakadzoka ega akatomitiswa wana kumbobvira agara nemunhu ana mbotogara endako ipapo
Wotoda kubvunza kuti kapa muri kumubvisa panhu pari kuwira nevanhu zvozoita kuti afamba achingoti pese pese. Paakatobva pakazara mwana wechi2 mudhara ende akatadzana achatomudi ndobva angotadzana angomurijecta iye ndobva angoitawo zvaanongoita kusvika ave nenhumbi yemwana. Wane nhumbi yomwana uyu wakatozouya kuno tichingowambiri yokuti Saru unonzi unogara munhingikiri. Pane umwe munhu wakamutora zvefuti. Munhu ndikazomuona ndikati iwe ndokusungisa iwe. Zvokuti pandakamuona deni anga ane mwana wake waiva nani kuzviya waimwisani Iye aive namunati. Waiva namunati mwana womudhara iye. Ndikati iwe ndinohwa kuti ndiwe unonzi Bekimpiro. Wakatora mwana uyu sei? Vaiva navakadzi vake vangeitawo mapenzi vaviri iye wetatu wedu. Zvikanzi handinogara koko. Vamwe mai vaiva pamusika vakati imwe ndimwe mbuya vomwana uyu kubvira mai vouyu. Ndikati mwana wavatete vangu hazvanzi murume wangu. Ndatogwadziwa ndichimuona izvozvi. Zvikanzi dai matomutora nokuti izvezvi wakaposa atofa. Uyu murume uyu waanaye uyu wangeitawo benzi bheki iyeye. Zvikadzi zvachona zvine zvihwigi kungati zvinyawo. Ndikati ndinorevesa. Saka ndokubva vamwe vanomuziva Bekimpiro. Vakati naye Beki zvimahwigi zvaunopa vakadzi nowangoye mai vomwana wasiwa uchidhende musoro ichocho. Kwangokwesenda zvikanzi izvezvi muchiona achinda namapepa kudai vanoenda kwasipa kundononga basa. Mugoko vainonga sadza. Kwaiva kuinda kunononga sadza. Saka mai vopamusika ndo vakazondudza vakati no zvokuti deni akanga ano mwana ndakatomutora musi uyu. Apa une dumbu romwana uyu. Tikati hapana zvokuita. Umwe mukadziwo waimuziva ikoko ndo vakazoti kuno unoda vere mukadzi kuna vaivo kusonde zvingoro. Isu hatizvisivi kuno. Kwanzi umwe mudhara akati ndomudai mukadzi uyu nyanga nedumbu rake. Ndiye wakatozomupe mari yokumukwidza kuti auye kuna kadzakira kwana vaparadza uko. Tikatoona utosvika mwedzi muchena nomwana wake nedumbu romwana uyu solo. Neiye mwana wokwavanhingikiri wokumudhara iye. Tomubvunza Saru wanga uripi ndaitenguva pabekera wakangoitawo sedzangoda kushata nenyaya yekuti munhu akatambudzika zvikuru haugoni kuti njere dzako dzinyatsoti hwe. Tikagara hedu naye mwana uyu ndii ndakamugamuchira namaoko angano pamba pangepo panapa. Right. Tachengeta hedu takadero. Ndopachizoenda kumurunguziva uko. Ndokuti wakaenda navatete zviya. Wakaenda futi naye vatete ivava. Mbwe kune imwe yazvanzi mwana wakwababa mimi kuda kuona hama ikoko. Wondosvika wanyengwa wona iye benzi raanaro iroro. Iye unodzinga mwana uyu. Nedumbu ipapo. Izvezvi una vana vangani kukuwari ikoko? Vaviri. Vasati vari baba vouyu. Baba vaiyoro namba 4. Saka ikoku kana dai mutemo waitenda zvachose ini ndine chikumbiro chokutoti Saru uyu adzoke zvake pamba agare pano navatete navana vake achindasata nyange tichirima vodai mvura inonaya nokuti upenyu hwavana vatete tingatotoona ndiro kwangu. So wechitiri aripi wakatogwa futi nomwe mudhara Wechitiri ndo kwamugwegwe wakatobiasi. Iye wechitiri uripo uyu watobiasi wamabva kumuona. Iye wenamba 3 akangowanikwa natobiasi wake kubva paumhandara wake dumbuno wake. Uyo wakatobiasi wechi4 ndiye mukomana Tonipa ndo wechifasi. Wakatogwa nomwe mudhara watisingazi. Anotevera wakwatobiasi. Mukomana uyu akangotamba nyaya dzake ndo paasungwa. Ndiye mukomana aishanda mata aishanda kuti Pavatimire akafudza ng'ombe apa pamutingenda ndopachizobata mwana wakafurira chimwana chepo ipapo. Wechi4 Ndiye wechi4 iyi. Wechi5 Tonipa. Wechi5 musikana. Ndiye akawanikwawo nomwe mudharawo. Atombosika muntu kana kuti wakaenda sei hatizivi. Nomurume wamai avazve wamai chinakavo. Murume wavo wavakarambana naye. Shuwati momuziva here baba yake. Shuwati amuzivi. Shuwati wokwatira ndakana shuwati kana ndotowa. Exactly.
mukoma washuwati ndiye akaona zvona. Saka ni alright tanzwa dzese nyaya idzi. Ndapi iwe wamuti Tony akarowana Mukoma washuwati. akareba yanofamba unongofamba achiita samai vake Ukasazvitambira ntonga. handisi ariko uripiwo kwajirwa ndiko Asi ukajiri vanhu. apo kwajirwa wakaenda kuda kugonera iyo zvinoti vaninofunga ne2 years unongowa kuti Uyu wainzwa akazhakwa akamutora akaenda naye kototi mapurisa nyaya yake inozikamwa. Iwo last born year. Amkwasha unoziva nyaya. Hamuna mboihwemi yekuti wakarohwa achinzi wangonzi bvuma kuti wakanyengwa. Iye murume uyu achitsvaka kuti adini awane mari. Mariani. Awane mari kubva paari. Kuripisa murume usina kubata mwana. Iwe bvuma ndakanyengwa iwe. Murume wake wairova mukadzi zvikanzi achida kufurema munhu. Murume ndiye aida kufurema. Murume achida mukadzi achita zvisizvo. Akaramba urohwa kunzi iwe kudaro undotenda kuti ndakakunda wakanyengwa nomurume uyu. Uya murume kwanzi hama dzake vakati no mwana uyu ungaurawa uyu. Iwe chingobvuma iwe mukadzi kuti ndakanyengwa nouyu. Zvisati zviri zvoya mwana ndokutenda. Vanhu vaya pa mari. Hei mari Iye ndokufunga. iye ndo aodere watowana bhazi fero kuti sanaye nokuziva kuti mai vacho murume atira kutsvaka mari saka bvaona ndoti but zvakashata. Wakatofurema munhu. hatimuzivi nyange napamizi ivava ndovanga. Asi murume mapurisa vakati kudii? Kumapurisa zve yakangotongwa chimbonyikidza isu kuno tinovatisa hatina kana kumbotoona yakatongwa kumapurisa. Mapurisa ndo vakakudai murume wacho somunhu unogona kutaura wakataura zviviri zenebhuru right hlonipavo unongovahlonipa haazi mashoko kuti anoenda kupi wakanyengwa ndakanyengwa utobvuma kondi waidini achida kuuraiwa achinzi pangoramba ndokucheka hatimuzivi vari mukerere. Saka izvozvi izvi muchirarama kudai muri kuti vatete vari kurarama sei? Vatete kurarama kwavo kunotova nedambudziko nokuti iniwo pano ndiri chirikadzi handina ndakangosiyiwawo nomurume asi nongotiwo zvanendangowana zvishoma shoma ndinongopangurana izvi zvivavo ndii ndinovapavo and plus vatete vanotofamba munyika imomo nokukumbira Vanokumbirawo. Saka mwana nezasiwo nekumusoro. yes Nokuti ukoko kwanzi vanokumbirawo chaizvo. ndo upenyu hwemhuri yavatete vedu ivava vari pasi vanotokumbira inoso vanhu muno munzvimbo vanotova chero vakasvika pavangwenya papa vanongodosvika vogara votoziva kuti havana chavanacho Sabhuku chimbotaura tinzwi.